Vakatanga zipo vakadonhera pasi kubva vatorwa simbi vabva varohwa nesimbi musoro vanotora musoro wakachekwa kwese uku shaya dzakaborwa nebanga ropa rakasangana here nepfungwa. Ropa riya ranga rakanamirira pavari fesi yese nemusoro wese kubva pacho pavaroerwa mubhedroom mavo panga pasiri kutarisika neropa rekutoti kana 5 liters inokwanisa kusara. Murume azoyakumba kumasensena nyuma yangu 5 achitoti muzukuru ndauraya mukadzi ndakuenda kunozvidza kutemo. Munhu asetukira ipapa echisvetukira mvura ipapa konyura nekubuda kwahamunhu kwabva atozongonyura basi kuburitswa hake nemafidhaiva aiswa apa furu ranga achibuda munhu nemukana. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe apa Hot Simpsons apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri kunzvimbo inonzi Mayambara ingori just close kuchitungwiza tichingoti ibvei pabridge shoma ndiko kunzvimbo panotangira Mayambara yacho tichidarika zvakare nepachikwana naika. Saka pari zvino tiriko kuno pane chiitiko chinotyisa nekukatyamadza chaitika kuno. Apa murume ane makore 47 ekuberekwa anonzi William Charakupa arova mukadzi wake zvakaipisisa nemaweapons akasiyana siyana. Mukadzi wake anonzi Hilda Masama ane makore 39 ekuberekwa. Vaviri ava munhoroondo yemalocal residents tataura navo vataura zvakawanda. Toda kuti tinzwe kuti chii chanyatsoitika kuti zvizosvika pakuti vaviri ava baba ava vazozvipfudza zvakare varove mukadzi wavo. Aiwa, ngatiwanzwe vachitaura. Indi network yanaka Charakupa. Ava mushakabva vafa ndibaba vangu. Zvinhu zvakaitika zvakatangira pakunetsana nenyaya yekuhura mudzimba. Baba vainetsa nenyaya yekuhura mudzimba. Zvakakonzeresa kuti vasvike pakunetsana paitike zvakaitika nesu. Totidzokerei kumashure zvishoma. Chainyatsoitwa kana mabopoto aitika zvainyatsotangira papi? Vanhu vangotanga kunetsana somboti vawani vanhamba mufoni dzegirlfriend vobva vatanga kunetsana, but like mamwe madays zvanga zvimbori normal, but zvakazoita nekufamba kwenguva vanga violent zvekutodaro zvekuti even vana wakati baba ndikukumbira chakati unenge uchingopopoterwa, wakati chii mari school fees mumba mari haichawanike, zvinhu zvacho zvakungonetsa mumba. Totitarisa chiitiko chaitika nhasi chaunganidza vanhu pano kudai zvatangira papi zvinhu izvozvo zvoti mama vazosvika varuwanisa? Pane mukadzi akauya anonzi Maikiara, hanzi anogara pana Merina apa, mukadzi iye ende inini ndinoda kutombomuona mukadzi iye kozi musi akauya achinetsana mai vangu akavabatira banga, akatora banga achipinda mumba umu achiita kunge mumba machina ndemake hameno kuti aida kuedza kuti kuita sei zvokunzi yanga iri girlfriend yadedi. Saka aibatira mama banga achinetsana navo, ndo pakatangira nyaya yacho kuti vanhu vazonetsana kusvika pakukwadzana kudai mumwe azofa. Nyaya vainetsanirana yenge iri uchizochallenge mumwe munhu wechikadzi ari pamba pake uchimubatira banga yenge iri nyaya. I think pamwe maybe murume pamwe anga kusabudisa mari pamwe kwavariwo vakati rega ndiendewo kuna kozi ndotosha kuti wakauyirei pamba pemukadzi auye zvinani iye aende anokutsvaga kwete kuti iwe uye wobata futi banga pamba pasiri pako hazvizi normal. Saka I think kuti vanga kusapiwa mari here kana kuti chii zvakakonzera kuti vasvike pakuya panapa vanetsana mai vangu, and then kumashure mai vangu vakataura kuti mukadzi anenge akanga ambovakwadza. Kuvakwadza kwakaitika I think ndekwezvemukati, handisi kuziva kuti vakakwadza sei, asi vangondiudza kuti mukadzi akandikwadza. Okay, yatinoziva zvikuru kuti amai nemwana musikana makatongofanana, munototonge mafriends, munoshare zviri deep, ende zvakare inotovadziso zvakare kune dzimwe dzimba zviri kutoitika zvinhu izvi. Mama vakataura kuti kudii? Vangonditi hanzi ndakakwadzwa, havana zvimwe zvakawanda zvakangotaura. Hapana here dambudziko ravaitaura kuti ndizvo zvandiri kuita? Kumashure vaimbotaurawo kuti vanenge vachibhidha chichi, but apa vakangoti hanzi ndakakwadzwa. Saka handisi kuziva kuti vakakwadzwa sei, havana kutaura, havana kundiudza. Chiita sekukwadzwa uku kunenge kuri kukwadzwa nemishonga chingava chii chaitwa akakwadzwa nacho? I think zvokubatirwa mushonga nekuti munhu anenge achida murume womunhu ndozvakashandiswa kuti vakwadze mukadzi womunhu. Tichizotarisa panyaya yataunganira pano nhasi, tanzwa zvikuru kuti mama nababa vambonetsana, takanzwawo futi zvakare kuti mama vakuwadzwa. Mungatsanangura muri yeZimbabwe kuti mama vakuwadzwa pacha? Mama
ndikubva kuchipatara mama vangu avasisi vemama vangu vandoziva vachinja zviri kurwadza kuvatarisa chekuti ndinomborwadza vanovataridza nekuti zvavaita nezvino zvadzinomba makwadzo vari kutaridza. Saka mhuri yeZimbabwe ingade kuziva tanzwa kuti pashandiswa simbi nebanga zvakare zvanyatsa kufamba sei zvaita sei? Vakatanga vazipa vakadonhera pasi and then vabva vatorwa simbi vabva varohwa nesimbi musoro hanzi vanga kusvika kuda kubata simbi iyei. Pakubata simbi iyei munhu akabva amhanya banga ofitanga varova vadonhera pasi nesimbi yachona saka vanga vasina simba rekumuka vobva vanotora banga watanga kuvavhiya because madhokitasi patabva ikoko ari kuti vakachekwa kwese musoro wakachekwa kwese uku kurohwa nesimbi zvese hakusi kusoneka shaya idzi dzakaboorwa nebanga vakajoborwa nebanga kwese uku umwe hamusi kusoneka umu ndozvinotoita kuti vabve pachishungurudzo vachiendeswa pazvenyaya because havachasoneki. Saka tichitarisa kupa kurohwa nesimbi kwavakaitwa havana kunyanya kuwarawo here madhokitasi vatsanangura chiri chii? Vari kuuya vachiti vakakwara lakini hamino zvesikani zvataurwa vanga vasati vatariswa sikani yachona iyi kuti hanzi ropa rakasangana here nepfungwa chichi saka apa hatichatozive kuti pavari kuendeswa ikoko chichaudzwa kuti chipa vachadzoka because ivo vacho kupinde momo havasi kana kutombotiziva kana kumboita sei vari kungoratidza kupfakanyuka kwekurwadziwa but zvinorwadzi zvinorwadza izvi mama. Totarisawo zvakare tazonzwa kuti baba vazonozvikanda kudhemu muchivatarisa zvafamba sei? Tarisai taurai kanhoroondo kachona because tinotenda zvikuru minge muripo paitika zvinizvi. Baba zvandikuona ndezvekuti nenyaya yavo yakabva kuitika yemukadzi ari kunzi Maikiyara ende inini ndichitaura panapa ndikuti hure rinofanira kupanishwa. Ivo Maikiyara vacho kana zvichiita dei polisi yamboti itirawo kuti vatsvagwe kana vachivharirwa ngavavharirwe kozi vakatanga kubatira mukadzi wemunhu banga ezvino zvindovakonzeresa mumba kuti imba iparare kudai soni saka Maikiyara vachona vari kutofanirwa kutsvagwawo ende dhedhi nyaya yakavashungurudza panoitika nyaya yese vachinzi vaita zvemadhofeni dhedhi vanombopopota vachirova mhavha but panyaya iyi vanga vakanyarara havana chavakachaura vanga vakangonyarara everyday vaita kunge everything is normal but mupfungwa dzavo vaifunga zvinhu zvekuda kuataka ndozvavaifunga saka nezuro havana kurara pamba vadzoka nhasi makuseni kuma3-4 vabva vapinda nepahwindo havana kunoka vanga vakatozviplana kuti ivo vada uraya mukadzi wavo and then maybe ivo vanozviurayawo saka vapinda nepahwindo vaenda mubedroom vatanga vanetsana nemukadzi wavo vana vabva vamhanya vaenda mubedroom vabva vadzingwa saka kudzingwa kwaitwa ngoti kunetsana kwavabereki zvemazuva ese zvavanomboita vabva vangobva nekuti ndezvinhu zvavanomboita haumbotasiri pachaitika zvakadai vadzingwa vana baba vakudzipa mai vadonha vakuvarova nesimbi musoro simbi dzacho dzashandiswa zvinhu izvozvo tinozoona mamovhi zviitika handinambozvinzwa real life zvinoitika varohwa nesimbi vaona kuti vari kumubata vari kuedza kurwisa vabva vanotora banga vobva vazwa cheka maronda acho asiri kusoneka ari kutaura kuti madhokita ari hadhi kuti asone maronda acho ari kurwisa ivo baba vacho ndopa vabva vafungidzwa kuti munhu afa nekuti ropa ranga richibuda rakawanda ende rakawanda zvekuti vafungidzwa kuti munhu auraya vabva vamhanya kurumu yevana vanga vatone banga racho vabva vanotaura zvonzo mai venyu ndavauraya kuti mumwe musikana muhombe atedzere vanhu kuti mama vaurayiwa angachitya nenye kuti vanga vakabata banga abva vasiya kuti vaende ndozvavabva vamhanya vakanozviisira kuti munhu kutanga vachitya kuti vauraya munhu. Zvinhu zvinorwadza zvichokwadi but mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti inini munenge muripo patanga noise kazhinji vanhu vakatanga kurwa noise inonzwika hapana here vanhu vamaareta vanga vamaneighbors kana vamwewo tiri kuona zvikuru panogara vanhu vakati wandei hapana pamashedzere kuti ndochiti chiri kuitika zvinoitika ndezvekuti 11 tikadedza vanhu havachakwanisi kuuya because ndozvinoitika everyday vanhu vanongonetsana vachiscreama votokudzingai saka vanhu vanongofunga kuti chi ndezve everyday saka kuti uchidedza vanhu haumbozvifungidzire because unongochiti ndozvinoitika chi everyday vabereki vangu vanozvita everyday vanenge vachinetsana vachiscreama vanhu vanongouya vodzivirira vabva vanzi budai ndozvaitika kuti vanhu vasadedzwe but imimi sevana munenge muchingochemawo kuti vabereki vedu vari kushungurudzika. totakatarisa vana minge muri vangani? Vana 3-5. Iyo ini murimi wekutanga? Ndine wekutanga. Zvinorwadza. Mushure mekunge zvaitika izvi muchinzwa zvakare kuti baba vamhanya kunozvisa pane here vamhanya kunoona kuchiningena baba kutema? Ndasangana nasecurity pachipatara vachizonzi baba pavaburiswa hanzi vanga vakatocheneruka ne2 minutes idzodzi kuti hawaiti
ende hanzi vatsemuka apa Wosichireva because hanzi varoera padombo. alright. Saka which means pavarowera padombo musoro kwabva wavhurika nai. Wanzwa sei uchinzwa kuti dhedhi ndinovimba wangu waperekedza mama kuchipatara naika uchinzwa kuti dhedhi vazo ndozvazoitika wafira sei? Ndarwadziwa hangu but dhedhi zvavaita ndarwadziwa but pamwoyo pangu anga aripo izvozvi wandiri kurwadzirwa ndimai vangu because vaigara vachishungurudzwa. Zvinorwadza. Saka tingati zvakatora nguva yakareba sei kunetsana kwaita mama nababa ava zvezvane nguva yakareba sei? Tototi kubva tiri kupuraimari vaingonetsana Tanzwa zvikuru chinzi baba vakatoenda kune dzimwe dzimba vachioneka kuti ndakunozviwisira zvakare vakatozopa umwe munhu makisi emota kuti ndakunozvipfuudza. Vanhu ava havanokwanisa here kuva vacho kuti vasaite chiito chakadai? Vanhu ava ndovasudzwa kuti pavakanoka ikoko vanhu vachona vakafungei because ndakangonzwa kuti hanzi vakangonokawo saka ndisu ikoko patina tatsiko because tanga tichitoona kuti mai vedu vaenda kuchipatara because ivo vakabuda vachimhanya officials hanombofungidzira kuti vachanosvika nezvimwe zvakutaura because vakatora mari vakabuda nayo. Saka vafunga pamwe munhu anoenda kunze kwenyika sezvikuita vamwe ndokuti munhu anosiya kwadza kana mhuri yake ndinobva atiza munyika muno oenda kunze kwenyika because mari yese yanga iri mumba yese vakatora vakaita nayo. Saka tingaziva kuti vakaitora here vakanopa maiki yara vachindovatira kuona pamwe vanogona vakatotora mari vakaendonopa maiki yara ivava. Zvinorwadza. So tichitarisa ingava mari ingava figa yacho ingava mari yacho mari yanga yakatowanda yavanenge vashanda plus yerendi panapa yanga yakatowanda mari. Zvinorwadza izvi chokwadi. Mashoko aungade kutaura takatarisa nyaya dzemadomestic violence ndo kazhinji dzinowanzosvika pakadai angave api seyambiro kune vamwe vari kunetsana mudzimba? Inyanzwa ndoda kuti vanhu makatanga kunetsana kana ukatoona munhu akuita zvinhu zviri violence zvokuti anokusimudzira weapon kana muri mumarriage zviri nani zvako usiyane nemarriage iyoyo pane kuramba uchishingirira. Pakushingirira ndo pane zvinozobuda at the end paitika chakaipa. Ende ndoda kuti hama neshamwari musapote muchiti kana mumba mukaitika matambudziko moti mukadzi shingirira ndiwo uri wrong munokwadzisa munhu because memuchiti munhu ari wrong izvozvi mese vaiti mukadzi ari wrong varipi ngavachiuya vataure vese vaiti mai vangu vakarohwa vakataura zvonzi shingirira marriage yako iwewe ndiwakadai kana kunzi garira vana asi munhu achizokwadzwa at the end. Saka inini hangu semaonero angu plus ana baba makaita mari zvandoda kukuonesawo semhuri yeZimbabwe musade kuzoona kunge mane mari stereki inodarika kana nyika yese mofunga kuti munokwanisa kubhaya vakadzi vese vari munyika because ukusiya mhuri yako ichisafa woenda unopa mai vekuyesudhiwo mari wavapa mari mhuri yako iri kusafa vana kuchikoro vari kudzingwa zvinhu hazvina kumira mushe kumba kwako uchariritire mhuri ore kana wafunga kuda kuita mhuri ichibalantisa zvese kwete kuda kubva waona kuti wakuenda ku one sided mhuri yako wakuisa ichisafa. Saka mhuri yeZimbabwe kana maotoona zvinhu zvichitaitika mumarriage wakushungurudzwa inini hangu as part inini ndiri mukadzi kana uri mukadzi wakaona kusimudzirwa maweapons nemurume wako ka zviri nani usiye marriage yacho unokwadzwa wakafa because hatamboshungidzira kuti vanhu vachazosvika pakudai kubvira pese tiri kupuraimari tikaenda kusekondari vanhu vaingonetsana asi ezvinonzi zvazosvika pakudai at the last unozoona paitika chakaipa asi ndikutenda Mwari kuti tatosirwawo hwani mubereki dei vanga vafa vese chaizozvitangira papi tinoitawo sei apo tiri vana vadiki tese apana muhombe vana vada kuenda kuchikoro vamwe vachona vadika vasati vatanga kuenda kuchikoro tinoita sei? So angava mashoko api aungade kuwedzera zvakare aunofunga kuti asarira pakutaura kutaita? Okay, mashoko api aungade kuzadzisa pane zvese zvakataura tichitarisana chiitiko chaitika nhasi chaitika zuva ranhasi? Pachiitiko chaitika zuva ranhasi handiti zvaitika zvakaoma. Saka inini hangu ndinongoti vanhu musanetsani garisane zvakanaka mochengetedza mhuri dzenyu musaite zvinhu zvekuabhuzana muchiita zvinhu zvisizvo chengetedzai mhuri dzenyu mugarisane zvakanaka because zvinozokonzeresa zvinhu zvakaipa at the end. Iri ropa iri ndo panga tabuda wapinda mumota tanga tichivasimudza chivaisa nekunoko rimwe racho iri rapa iri kuita riri apa rimwe racho nerapa tozoita riri mumba rakawanda racho panga wakarara. Vanhu vazouya vanga vachifunga kuti mama vangu vanga vakarara mumba and then vanhu vanga vachichema vanhu vachiti mai vafa
mama ndipo akwanisa kuzvipusha kubuda mubhedroom anga akarara pane rufu vachizviuyisa musitting vakanodonhera musitting. And then mumwe musikana wepanapa mwana wangu ndopazoona mama vari apa vakarara ndopabva taura kuti gogo vari apa vanheswa vamanya. And then vanhu vacho tanga chingotedzera kuti tibatsirewo mota chii vanhu vaneitika nyaya vanhu chavanokwanisa kutaura kuti zvakaoma vanhu vavaidai nekudai asi kuti vakupe hewu vanononoka kukupa hewu asi kudhara mwana wangu havazokwanisa kuponera vanodza mukadzi usero ndobva vazovatakura nemota but vapatoitika long time kozvanga kubudisa ropa riri rari maguru riri anga rasiri ropa riri vanga vasingatauri vanga vachingogonera chete vakanyarara vasingatauri because vanga vasingakwanisi kutaura. I think kuti vakwanisa kutaura zviti nekuti kwese kwakazvimba uko maronda achona ari serious so vanga vasingakwanisi kutaura. Murume azoya kumba ukuma kusensena nyama yangu matu 5 achitoti muzukuru ndauraya mukadzi ndakuenda unozvidza kudhemu. Saka hatina kuzvifungidzira kuti zvinhu zvingagone kuitika nekuti vamwe vanhu vanotadzirana mudzimba chita sei vachiregererana. Saka ini ndechikudzi vangu ndengoti ana mai nana baba chengetedzai dzimba dzenyu. Tichitarisa mama auya kumanguva kumba kwenyu achikunokera dzachita 5 to 5 kana sikukanganisa dzemangwanani. Alright. Then but tichitarisa tichidzokera kumashure zvishoma vanhu mukugarisana kwavo tinoziva zvikuru vakadzi munobvunzana muende uyezve munotaurirana pane zvinenge zvichinetsa mudzimba. Hapana here nhoroondo yekunetsana kwavaita mumba? Inini hangu kuti nditi pane nhoroondo yekunetsana murume nemukadzi ndaiona chiwirirana. Kana mukadzi nemurume akanetsana kana pakasvika muenzi autozoti vanetsana. Saka pakunetsana kwavo vanhu vanoita sei vanenge vachizivana nevamwewo vanenge vachizivawo asi taingozoti vanhu vanoita sei vanhu vanowirirana vanhu vanodanana. Saka izvi zvinhu zvinozongoitikawo zvazongoitikawo izvi chishamiso chikuru chatingambofunga kuti zvingaitike arwa. Alright. Murume ndokutema mukadzi nesimbi kumeso ndokuzonge panzi banga ndorabuda nekusaidhi kunobva nobudikira nekukuku. Alright. Pari pamatanga. Saka pauku nobudikira uko. Saka kuda ipapo ndofunga ndopamwe ada kuedza kuti abvise banga ndobva raramba ndopafunga kuti mukadzi afa nekuti mba macho mama akazara ropa. Yes. Asi mukadzi ndamuona hangu kuchipatara. Alright. Owatozoendeswa kuchipatara? Mukadzi aendeswa kuchipatara nemunhu anogara ipapa nodocha ipapa. So tichitarisa mukadzi uyu anyatsokuvara pari chaipo chaipo? Kumeso naika. Alright. Pari pamatama? Kumeso ndamuona ini. Alright. So maenda kuchipatara makwanisa kutaura navo here? Muna next. Ane oxygen. Alright. Okay. Zvinorwadza izvo. Saka alright. So vakwanisa kuiswa mastitch pamaronda avakuvara kubva zvavaenda kuchipatara makuseni kusvika pari zvino? Pari zvino handichaziva kuti ndapesa kuna makuseni kuma7. Makuseni kuma7. So asi vanga vachidza kuti vari kubatsirwa. Handiitika. Manesi angati manya. Okay, so mukatsanangura uchitiko kuti murume paabaya mukadzi wake pfungwa dzamunofunga kuti dzave paari mushure mekunge amubaya achizonozvividza mudhemu kufunga kwenyu mungati afunge kuti ndakuzonozviuraya? Autofunga kuti ndauraya mukadzi. Ndosaka azoita shungu unowira kupi zvoti ipapo daisina pasina kuti atotaura achibva achitomhanya achibva purani pamba pana sekuru wangu zvoti atakwanisa kunge tamubata taimutora toenda naye kupi kumba tinoona kuti mukadzi afa ere zveshuwa. Toti anogona kuita unozvidza kuti pamwe mukadzi anogona kubva ararama akapinza kubatsirwa. Alright. So mukataura mhuri yeZimbabwe mashoko anyatsotaura achinoka pamba penyu anyatsoti kudii zvaataura zvese rondedzere zve? Banoka angoisidza akati muzukuru maishepadi ndakuenda unozvidza kudhemu ndasiya ndauraya mukadzi achibva atomhanya. Saka zvati zvinanasi zvekuti mumesa mate mukadzi. Saka mushure mekunge akushedzai kudaro achishedzera zita renyu achizomhanya hapana here kumbovhura dhoko amaita uchiona kuti munhu ataura zvakadai izvizvi kotaka hapana here pfungwa dzambouya kwamuri kuti kotakambata akasazvita? Tabata tatobuda iye angatomhanya katigedza tanga tanoona mukadzi kuti tokadiri kuti mukadzi atase afa. Alright. Pamwe mukadzi agona kunge akuvadzwa zvakanyanya chimwe totanga tandera tanoona mukadzi kupi kumba. Saka mushure mezvo maudzo maloko residents vemunharaunda vaminge munavo vamhanya here kudhemu kunoona sezvo anga ataura ndakunzwira? Vanhu vazhinji vamhanya mwanga atomhanya pazoya kwanga atobva totaura kumaraini kwakuchikoko watoudza kune mazukuru vacho vane hanzvadzi dzacho kuchinda kudhemu achizouya kuri ndokwazopedzisirwa vanogara panga kutotaura kutara. Ini ndotiko maimoni ndogara pano. Kune kutanga kwaita noizikai vanhu vatete vavo
vatinogara navo futi panapa, hanzvadzi yemurume inogara kuseri uko ndo yauya ichidaidzira nepawindo, sekuru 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 chiko hanziko maitanaka chiko. Saka panguva yangu achidaidzira kudaro inini tatovhunduka vandatongopepuka vandatomutsawo murume wangu vandatongoti bati mukai munzwe ndofunga landlord nemukadzi wavari kunetsana. Ndokunzwa kwekutanga ndangutiwo nyaya ichitika, then patazomuka isusu tazomuka tapanze vangu vachiscreama, but vachiscreama kudaro vangasikimira kure zvezvo zvokuti vangachibuditsira vhesi ravo kure but vangotiradza kuti vakadzikwa. Ndozvandanzwa. Patazosvikawo padhopawo apa tasvika munhu vamwe vese vanga vatopo but munhu anga achinzi atisa. Condition yanga varika yanga iri serious. Ini sekuona kwangu panguva yandapinda mumba mavo handina kuona sekunge munhu anga chiri life. Ndangoona unge munhu akaita sei atofa because mazariro akaita ropa nezvavanga vakaita handambozvibhilivhawo ende handinombotozoti kwawakakwara ndepapi. Ndangoona ropa nekurara kwavakaita vandatongobuda just because munhu wese anga achingopinda achiona. Hapana munhu anga achikwanisa kutaura kuti vakaita sei. Munhu wese anga achingopinda achibuda achiita sei achichema. Vana vanga vasingakwanisa kutaura. Hanzvadzi yacho yemurume yapinda ikatotarisawo haina kukwanisa kutaura, vangobuda vachiita sei vachiscreama vachitochema. Ndokupinda kwatangoti tangoonawo munhu ndozvaanga angori. Titi yacho yanga varika handinyepa yatibata bata sevanhu vechikadzi. Makwariro acho anga akaitaka iropa randangoona rega rega nanhasi ndichingoriona. Pazvazoitika izvozvo isusu kuno kuzugroundi yangofonera mota dzavanoziva pana ambulensi yafonerwa ndovazouya kuzotakura munhu. Then polisi inini ndazongoionerawo kudhembo handamboionera chihure varume. Chihure ndochekutanga kana kuti munhu akadhakwa. Kana wadhakwa kana wamwa doro rako imwa doro rako kokotobva zvapera. Kana uri munhu anoda mukadzi wake unofanirwa kungopindawo mumba nekamufaro kahepi mudhuroso. Kana even watadzirwa kubhawa kune mafriends ako kana watadzirwa na somebody else ndokumbirawo kuti varume musauye makapfundirira vakadzi wobva wakanganwa kuti iwo nemukadzi nevana. Chinhu chekutanga dzidza kuti mukadzi wako ndiwo munhu wekutanga nevana vako pane zvese zvauchazoita. Kana edha igirlfriend ichazouya chihure hure henyu hatikurambidzei because hatisiriswa namai venyu kana kuti hasirisu Mwari. Imimi hurai kunze ikoko mahurawo mobva mangodzoti kwandiri kuenda kuna mai. Usaita kuti zvinhu zvekuti ubatwe. Kana wabatwa ubvunzwe wewe woda kuramba uchiita sei, woda kuitira mukadzi wako rafu nekuti ndiye anengaita sei akubvunza kuti ngeiye ndiye akuita sei akutadzira. Girlfriend ndazvionawo nhasi apapawo ichitotaurawo zvainge ichitotaurawo. Kumuona munhu yenda muona ndikatonzwa tsitsi zingaite nemunhu yezvekuti dai ndanga ndirini kana dai ndanga ndiri munin'ina wamaitanaka achisvika pano dai ndamupedzera kudhara, dai ndatomupedzera because zvandibata zvinorwadza. So takatarisa girlfriend iyenge ichiti chini maererano ichiti chaitika sekunzwa iye achitaura mukadzi. Ini ndangomunzwa achibvunzwa nevamwe tete vanogara ukoko vamaitanaka hanzvadzi yemurume. Zvikanziko iwewe ndokunzwa konzeresa panapa ndoita kuti nyaya izosvike pakudai so. Mukadzi yanga achitaura achiti zvoni inini ndandisingadanani nabatana akabatana akandaita zvekutaura nawo nezvemastendi. Saka azobvunza kuti metaura nawo nezvemastendi pakudii bhozi imi makaonekwa muchifamba mese muchibage mukazoonekwa makamira mumajurawo nevanhu. Ndozvabvunza zvikanzi aiwa pataifamba isusu tatisingafambe tiri tu taifamba tito nemwe murume wakatouya nemwe murume asi pakutaura kwemastendi takazochinjana madigits. Kana hanzi taizotaura nemameseji remufoni maitanaka wakazoratidzwa mameseji acho tikazowirirana tikazoita sei. But inini mukadzi uyuka sekuona kwangu zvinhu zvese zvaanga achitogadzirisa ihure. Kuona kwangu fesi yake ihure ndabatikana because anga akomberedzwa nevanhu ndofunga anga achitotyopwa nokuita sei kuti varafa kunyepawo nyaya dzake but sekuona kwangu ihure. Ko hapana here amubvunza kuti sezvo makamboya munyibanga pana andakatomboya newo achida kuita honda achirwisana namai avo hapana here akwanisa kumubvunza mubvunzo iwoyo pakubvunza kwanga avhunzwa mubvunzo iwowo abva aramba akati handina. Ndakataurirana nemukadzi wemunhu tikawirirana ndikatozunguza wangu musoro ndichitozviwa chiroko. Saka ari kufila sei aparadza imba yemunhu kudai yevanhu kudai so zvakare vanhu vatsakatika zvakadai ari kufila sei muchimutarisa? Ndikutoona kunge asina chaari kufileni just because kutouya panapa nditozoti magatsi ane magatsi ndofunga ari kutofara mweya wake izvozvo so ukutopemberera because dai ari mumwe munhuka dai asinombobvira tsika panapa kutotsika panapa kwaatoita ratadza tatone chisimba
akatoshandisa mushonga kwatu kutsika kwatoita panapa ndiye atokonzeresa. Saka takatarisawo zvakare mauya netopiki yakanaka yekuti zvemushonga zviripo here zvekuti munhu anogona kutenwa otokanganwa mhuri yake zvekuti anokwanisa kuti ive ngasina basa? Variko wobva ndoshandisa mushonga izvozvo ndo zvandotobhilivhawo ndotozvibhilivhawo kuti variko vanotoshandisa mushonga iwowo. Saka tingati baba ava vanogona vanga vakavhiringwa zvakare nai? Vanenge vanga vavhiringwa. Zvinorwadza. Iyambiro ipi yamungade kupa vakadzi zvakare vari kuparadza dzimba dzevanhu kudai? Ini chandinoda kutaura kune vakadzi vari kuparadza dzimba dzevanhu pa, vanhu zvitsvagirwo wako murume, zviitiro life yako. Kana iwe watadzawo life yako wega, kana watadza kugarisana nemurume wako, tokumbira usapinde mamareji evanhu uchishandisa mushonga. Dzidzawo kuenda pamberi paMwari unonamata, usiyana nekubata mushonga uchiparadza dzimba dzevanhu. Inini ndinoitwa muchero, ndiri kurwadziwa nechiitiko chaitika pano. Zvinhu zvinorwadza zvisingaiti because baba ava nezuva taitwa navo namai avo taitwa navo ndaitwa pamba pavo vachitoita zvavari kuita, hatina kumboziva ndo zvingafuma zvichiitika. Zvinhu zviri kutirwadza zvisingaiti. Nhasi tatakatoronga kutoenda kwatachitoenda namai Naiki, ndatozosara ndosvika pamba ndichinzwa kuti ndo chiitiko chaitika. Munhu arohwa musoro, munhu achekwa nebanga, vaendeswa kuchipatara. Ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa. Asi murume wacho atiza angosiya araira kuti adi munondiwanira kudhema, but payadhi pakazarawo ropa, mumba makazara ropa. Takatarisa madivi ose zvamungafunge zvinoitwa nevarume zvamunoti izvi ndo zvinokonzeresa madomestic violences zvingazvo? Kunyanya varume chihure, varume vari kuchiwanza chihure, mujolo avo kuwanda zvandofunga. Zvinorwadza mama. Toendawo zvakare kune vechikadzi, mune zvakawanda zvamunotoitawo mudzimba zvokuti murume anozoti aiwa zviri nani ko ndakamboda iso zvangu zvinei. Ndezvipi zvamunoona zvinoitwa nevamwe venyu kana nemiwo zvakare mudzimba? Tokuziva vakadzi munoita zvakawanda. Ndezvipi zvinoitwa nevakadzi zvamunoti izvi vakadzi ndatisiyane nazvo? Vakadzi ndoona senge kuti tinonyanya pamuromo apa kuchenama. Tinenge tichingokuridzira kuti vanhu vechikadzi tisachename because zvinokonzeresa hasha. Munhu anoita hasha. Saka kutongozvininipisa wotongotora murume wako kuti ngave pamusoro pangu, iyi ndozviisa pasi, zvinoavhoidha zvakawanda. Ndafara zvikuru kuti mataura nyaya yechihure, kuti varume ndo zvavari kunyanyoita, but toda kupindawo mumba zvakare. Vakadzi mune kakuita kamunoita kekunyima varume bonde vozopedzisira vakuita zvechihure. Iyambiro ipi yamunoda kupa vamwe vakadzi takatarisa nyaya yebonde? Kazhinji ndo inowanzokonzeresa zvechihure. Mashoko apa mungade kutaura? Mashoko andingatotaura ndekuti vanhu musanyimane, vanhu pananai, ndo mashoko andingatotaura. Ndinonzi Mai Kaseke, ndinoloja pamba paitika chituve ichi. Ini ndingangoti manzwira andaita ndekuti past 4 ndopandatanga kunzwa kuti pane zviri kuitika, like kunge munhu ari kuchema, kunge munhu akatsimbirirwa, kunge munhu akadzipwa, ndasi kunyatsonzwisisa. Saka ndaita time ndichida kunyatsonzwa kuti zviri kuitika. Ndofunga ndazonzwa tete nepamba patinogara ipapo vachibuda kumba kwavo kubvunza hanzvadzi yavo ko chipo chiri kuitika, nhai muchii chiri kuitika. Saka ndopandazonyatsonzwa kuti zveshuwa pane zviri kuitika. Ndichibva ndabuda kwandaita, ndingangoti tatowana baba vasiya vanga vakwadza mukadzi vanga vatobuda, hatina kutovaona. Tichisvika dhoo ranga rakavharwa, vana ndovanga vachingochema zvichinzi vanga vanzwa nababa vacho kuti ini ndauraya mai venyu saka ndakuenda. Saka dhoo ranga risati ravhurwa kuti tinyatsonoti zvii zvanyatsoitika mukati mumba. Dhoo razovhurwa padaidzwa muzukuru, nekuti pane muzukuru wacho atinogara naye futi ipapo. Padaidzwa vanhu ndobva vapinda mumba. Vapinda mumba vanhu vese vanga vachingopinda vachibuda vachichema. Kuchema kwangu kwachiita isituation yanga iripo panguva yacho yekuti makuvariro aita munhu akangoti tasa asiri kumbooneka kutsukunyuka kana kuita sei. Saka vanhu tanga tiri kungoti pamwe munhu aita sei ashaika. Ndofunga munhu wese anga aripo, tese tachema pataona zvaitika. Tachema tichibvunza asi kuti vatofa here, chiko chaitika. Ndofunga nguva iyoyo muzukuru wacho uya muzukuru komana azopinda futi ndobva achipindurudza mbuya wake bhozi wanga wakarara nedumbu wakati asakusaidhi. Avapindurudza ndokuti vapenyu ava ngatitotsvagai motikari. Ndofunga motikari yatsvagwa yamboti nonoke kuwanika, but isati yawanika vazobudiswa mumba. Pane vazopinda vakabatirana mvura vabudisa panze, vanga vasiri kukwanisa kana kugara kuti vagare kana kuti vataure, hapana changu vachikwanisa kuita, vanga vachingogomera zvekuti makuvariro acho avaita tatya nazvo.
kunga motikari yazouya ndikatakurwa nemotikari vanga vatozvimba fesi yese plus ropa riya ranga rakanamirira pavari fesi yese nemusoro wese kubva pacho pavaroerwa mubedroom mavo panga pasiri kutarisika neropa rekutoti kana 5 liters inokwanisa kusara ndobva vatakurwa ndobva vaenda kuhospital. Vaenda kuhospital pane vazoendawo notsvaga baba havana kuvawana vadzoka vanga vaenda kudhemu kwacho kwanguvanzwa kozi vanhu vazhinji tazongoterawo kudhemu kuyamba taenda hatina chataonawo polisi yazouya futi tikasangana ikoko vatangonodzoka hatina zvataita nekuti panzi pari kudiwa masidefo kuti vauya vatarise munhu vatadzoka kumba saka tazongonzwa situation yacho kuti tiri kuhospital kwacho kuti hazvina kumira mushe vanzi ngavaende kuparire nyatwa nenhau yekuti munhu anyanya kukuvara zvakanyanya saka ndingangoti namai ava taiwirirana zvedu tachiwirirana zvakanyanya zvekuti vane zvimwewo havo zvavaizombotaura dai kuti vanenge vasiri kunzwanana vanenge kudzama Mikela zvazodai hatisi kunzwanana nyaya dzacho dzakadai vachingotaurawo saka isi ndaingofunga kuti pamwe zvinhu zvenguva iyoyo sinzi vanhu ava kubva tichitangogara pamba apa vanhu vaingowanikwa kumwe kakungonetsana kavaita but madhezi apera aya zvazvaanani vozi vanhu vekuti vaigona kuti chero vakagara pamumvuri vachitaura nyaya vanhu vachitaura nyaya vanogona kungotanga kurovana nekuti vanenge vangopesana nekanyaya kadiki vanhu vaitogara vachishandiswa nemweyo tsvina saka pane pakauya girlfriend remurume wacho handizivi hangu kuti matangira yakaita kuti ivo vazoziva nezvegirlfriend iri anga avaudza ndiani handizivi. Musi wacho waauya ndo vakazongwa kunditsanangurira kuti pane vanhu vakauya vakandiudza kuti murume wenyu takamuona ane mukadzi akadai mukadzi uya anogara apa asi mukadzi uya ari kunzi ihure rinotopinda mubhawa munhu akauya kunoguma nemanje sezvo ivo vaenda vachinoshanda ipapo handizivi hangu kuti ndopavakaonanirana here kana kuti vanga vagara vachizivana ameno saka vadaro ndobvatsanangura kutsanangura kwavakaita pamusoro pemukadzi uyu mukadzi uyu akatouya anga ine foni vakamutorera foni vakandipe foni yako ndoratise pachaji iwo zvauri kuramba kuti haudana nemurume wangu da kunoti mufoni mako umu handiwani here nhamba dzemurume wangu kana kuti hamuna here zvimwe zvinhu zvamunotaura zvisiri zvemastenzi bcause iye akanyepa kuti ndine murume wangu uyu ari kuda stand saka iye ndiye akangonditi ndite sei ndinoratidzwa stand ndo statement raakapinda naro but panguva yachona isikangonoti munhu uyu anenge hanzwisisika kuti akamira papi but airatidza kuti munhu ari kunyepa adaro ndobva vatanga kutadza kuwirirana pai vachipindudzana mashoko vakati aiwa foni yako ngatichajisei ndobva vatoisa pachaja mumba mavo kana taichajisa ndoda kuti tigotora nhamba dzemurume wako handiwa tine murume totora nhamba dzemurume wako tomufonera tonzwisisa kuti zvishuwa here ndofunga mukadzi uya uye akaramba panhau yenhamba haana kubvuma izvozvo ndo zvimwe zvakazotipa kuti nyatsonoti zveshuwa nyaya dzaari kutaura ndedzekunyepa vadaro vaitobikira varume vacho vaitoshanda pane mwembe yavo yavakuvaka kusero ndobva vaitosuka tipo toida kubika tii saka mukadzi uya anga akuvati ndipei foni yangu ndoda kuenda kozi zvekuti pafoni anga asiri kuda nekuti aiziva kuti nyaya dzaari kutaura dzisiridzo ndobva vakusuka tipoti iye abva aenda ipapo aenda patipoti paipai pasingi pavaisukira ndobva atora banga but kutora kwake kabanga ava havana kuzviona kuti atora banga abva aririga kuseri kwake dai anga akaisa maoko ake ese kudai kumashure rimwe rwanga akabata kebhu foni yake adaro ava ndipo vakati chii chawakaviga kuseri uku ndipo vakadongorera ndokuona ibanga vai ndipo vakabva vamhanya vachinojambirawo vakati iwo banga iri kuda kuita sei naro asi kuda kuita zvehondo nini here panapa iwo ndovauya pamba pangu ndovatora murume wangu wakuda kuita zvehondo nini here pano uye akati aiwa hazvo zvandoda kuita ndaida kugadzira kebhu yangu isakazodaro ndikati kwe munogadzira kebhu yenyu panapa kopa mambobva kumba kwenyu mamusiri kuziva here kuti kebhu yenyu yakafa ende munozoda kuigadzira panyaya dzakadai so here ndofunga apa pana chete vanga varipo hanzvadzi yababa wepanapa vakati kwemime nhaimi iyo foni yenyu munoda chaji yenyu munoda kuigadzira panapa sei ende tasemune nyaya dziri kutaurika imi ndokumubata banga apa futi mubva mayambo maririga motaura kuti andoda kugadzira chaja muda kuzama kuita sei vaimbo vangoti aiwa kana hapana zvandamboita bva vachinja futi statement zvikati ndandichida kuvhura batidza foni yangu haibatidzike kana haibayika haina switch saka inotoda banga kana asina banga handikwanisi kudi kubatidza foni ndofunga banga riye akabva azongorisiya pasi ndobva tomboita noti handekupolisi asi havana kuzokwanisa kuenda vakabva mai abva vabuda panapa ndobva kuti ndakuenda chichitaunda kuhanzvadzi yangu ndofunga ita unotora mwana wamai wavo kuti vamutsanangura kuti ndochi ndasangana nazvo ava wavo vachinyi ndikutotera ikoko kana musina kundipa foni yangu ndikutenda nemi kupi amuri kuenda vakati aiwa hanjei saka ari kunzi kuseri ikoko akazonobvuma nyaya yake
kuti zveshuwa pane chi vanofambidzana. Vakadzoka ikoko vakutanga vari kutaura vese, but ava vaingoramba vachingoti siyana nemurume wavo, kuratidza kuti nyaya dzacho dzanga achitaura iyega zvese mastatement anga aitaura kuti mastenzi zvazvo zvekunyemba. Saka mukadzi akazongoendawo kumba kwavo, but chokwadi chakazongobuda ndechekuti vanhu ava vanga vachidanana. Then nezuro ndingangoti kubva musi wacho iwoyo vanga vasiri kunyatsonzwanana. Memukela zvakaoma mumba mangu zvinomira mushe. Ini pfungwa dzangu ndikutombofunga kuti ndotomboenda kuairport kune shamwari yangu achizoti waiti shamwari kana kuti ndisisika kuti mune nyina mino hama yawo ane imba ikoko. Saka ndoda ndimbonomukumbirawo 1 room for 2 months ndichimbogadzirisa zvinhu zvangu. Kana ndaita 2 months andenda ane pekutangira ndotsvaga imba ndotora vana vangu ndozvigarira ndega, nekuti ini zvababa ava ini hangu handichazvida. Ndaneta nekusanganiswa munhu asingasarudzi anongoti pese paasvika ndikati zvakaoma maitanaka. Imimi kana maona kuti moyo wenyu hauchada zvakanaka kuti muite sei, muite zvamuri kufunga, bhozi iwo moyo wako ndio unokudza zvokuita. Ndozvandakangowapindura ndikati nekuti chero kuti shingirirai garaika imimi ndimi kuziya zviri mumba menyu, situation yacho ndimune muchita sei muchiiona. Nemashoko avanga vakambotaura aya pakauya ureri kuti ndiwo akandikuvadza, hatizoziye zvedu kuti kukuvadzwa kwavakaitwa kukuvadzwa kwokudii zvatisikunyazozivawo. Ivo vari tu ndo vanozivana. Majezi asi vanga vasinganzwanani. Saka nezuro zvakanzi ndiperekedze kusii ndanotora mari yangu murume achiudza mukadzi. Mukadzi abva aramba akati ini hangu handikwanisi kuti fambe tese manhero anaya plus hatisi kudii hatisi kunzwanana. Mukadzi abva atoramba paya ndobva murume wacho abuda. Ndafunga ndechekuti vana ava pavanzwa kuti noise iri kuitika uko vangokwanisa kungosvika kuitwa noise mubedroom kwakuna baba wacho namai vacho vakangoona kuti zvinhu zviri kuitika izvi. Ende nguva yacho yavasvika vanonzi vatodzingwa vakanzi budai muno. Saka vanogona kunge vatopera kana simba rekuti vadaidzire, maybe imhepo inenge yatongopinda mukati memba kuti vasatombotirimuke kuti regai tidai. Ndinongokurudzira kuti vakadzi kana tiri mudzimba varume vanotikanganisira vanoita sei, but kana iri nhau yebonde unofanira kutongomupa bhozi ukatomunyima zveshuwa zvinokonzeresa chiuri, zvinokonzeresa kuti aende kunze. Ende kana wakuzomubvunza anongokupindura kuti uri kuita sei, haundipe zvandinenge ndichida. Saka ndatoenda notsvaga kune vamwe nokuti ndovanenge vachida. Saka ndinongokurudzira kumadzimai kuti ngatingovapai chikafu chavana baba, nekuti zvinozokonzeresa futi maproblems. Nekuti pamwe pachona kana zvakafanira kuti unogona kuita mazuva usingamupe zveshuwa zvinokonzeresa hasha dzakanyanya kune munhu, haazokwanisa kuzvikondora, anenge akungoita zvese zvese. Saka ndingangoti ngatisadaro, zvinofanira kungoita zvavanenge vachida. Inini ndonzi Mr. Sachikonya. Zvaitika ndezvekuti ini ndakarara nhasi ndaona savi rangu echiuyawo kumba ndakatorara ndehandimutsa makuseni ati wachakarara ukuziva here zvaitika kudhamu. Ndopatamuka ka ndobva ndati agara ndiende tinoonawo zvaitika kudhemu. Ndopatazoenda kudhamu ndopataona kudhemu kuna vanhu vatoriko vakatowanda. Tototaura kunzi munhu azvikanda apa. Munhu asiya makiya asiya apa umwe anga ari kudhemu ikoko anga anofuka vanoraurawo makuseni iya kuti makiya aya wozopa hama dzangu. Ndo patamira mahindira yambouya kasi mahindira yadzokera. Tambogara takati gara tidzokera hedu kumba. Ndo patadzokera kumba. Patadzokera kumba tibatanzwa kuti mahindira inenge yadzokera kuna wazouya kuno kuida kubudisa munhu. Tiri kumba ikoko tabatategera tiende tombonobata maoko kwazvaitikira pamba pavo. Ndo pataenda kumba kwavo ikoko tichinoona hapana vanhu varipo, washoma wanga varipo. Tichikasi mumba macho hatina kupinda, mama akatovharwa kuchimirira waridzi wemunhu. Saka takudzoka tatazoona sangana nemahindira yatone board pamharadzano panjunction panga yamira mota ichida kuona nevanhu hama dzacho. Ndo patazozonza munhu atobudiswa anga atori mubox imomo. Takatarisa tikuona pane mablood stains ende zvakare pari kunzi ndopaazvividzira. Ungatariwo mhuri yeZimbabwe paanyatsojamba muchiratidzawo mhuri yeZimbabwe uda kuona kuti asvika mukati. Ndiri kuona sekuti matauriro andaitwa kunzi munhu asetukira ipapa echisvetukira mumvura ipapa. Ndo pari kunzi asvetukira ipapa. Pani ipapa parinetsa panonzi pasvetukira vanhu vakawanda futi.
Yes. Ehe. Tinonzwa zvikuru kuti hanzi February wega apatadze kuti papararire vanhu vacho vanouya vachizurayira ipapo. Ungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe zvimwe zviitiko zvakamboitika mumashure zvevanhu vanozuraya ivava muchingorondedzera zvese zvakawanda. Paripo pamwe makore apfuura about 2 years nofunga ago about 2 years. Pane vamwe vakanga wawira mudhamu vanobata fisho. Vanga wawira nechekumberi ukoko. Saka vanhu vakanga vakatozara nemapurisa vese varipo nevemasabha wava weida kutoburisa munhu ainetsa kuburitsa. Vakatoswera vanhu vechitoningirira veida kutomuburitsa but masabha wavo aitonetsa vachitokundikana kumuburitsa vechinetsekana kuti vamuburitse. Saka iye munhu akanga ari mhiri iyo ndobva azobva mhiri iyo kumatombo avo ndobva azobva wechifamba kuya kunoku ndobva azouya panapa akuti vanhu vakanga varipo ndobva azodhaivhira mumvura vanhu vese vakatarisa munhu ndobva atoenda. Alright, akadhaivhira achida ane chinangwa chekuda kubatsira uyo munhu aitsvagwa uya. Mukomana wacho anga asinganyatsonzwisisika pfungwa dzake, saka akazongojambira vanhu vese vakatarisa echiti pfungwa kuti handigone here kudhaivhira ndobva angodhaivhira. Kana kuti aida kuburisa munhu kana aida kudakidza vanhu kuti ndogona kusvima tichanyanza kuziva kuti zvii zvazviri mupfungwa make. Right, saka mushure mekunge adhaivhira kudaro akakwanise here chii chakazoitika? Akatadza kushambira achibuda kudhobha chii chakaitika? Haana kana kuzokwanisa kushambira, akabva atongonyura nekubuda kwahamunhu kwabva atozongonyura. Zvinorwadza. Totarisawo dzimwe nhoroondo zvakare dzevanhu vafira padhamu rino. Tirikutoona kuti yato black spot vanhu vari kuuya kuzozurayira pano. Tingati chii mweya rudzi uri kuitika pano? Chii chiri kunoitika? Chekutanga chandinoda kuti nditaure dai iyo municipality panhu panapa kare kuma1970s kana isusu tichakurawo painge pane masimbi ainge akagadha vanhu kuti vasasvike ukoko ainge akaiswawo. Saka ndinoona kuti dai wechikwanisa kugadzirawo zvakanga zvakaita kare wechipagadzirisa panhu apapo vanhu vakubataita pekupatambira. Vana vadiki vamwe vaitouya vachitodhaivhira ipapa vaitosvima imomo. Saka vanhu vakutoita pekutambira. Ndinoona kunge vakaitisa guideline nekuti hapakwanise vanhu kuti vaende ukoko vaise zvimasimbi zvakasimba chaizvo apapo nekuti vanhu vasakwanise kana kunojambira ukoko. Saka vana manje nemusikanzwa vanouya vachida kunoita zvavanoita. Wanetsekana kwakufunga zvemasuicide vakutopaona kuti ndo patori nyore kutoita suicide. Vakuya vachitozvividzira ipo panapa vatovira vanhu vakawanda. Saka iye paaona kuti zvamira nenzira ndo paabva auya pano padhemu panapa ndobva aswidzira aona kuti nhau iyi ingazokurisisa ikazove nekurema nekutambudzika. Saka azongoya akajamba achiwira mumvura. Apa pagara panondone matombo aripo akatonyanyisisa zvokuti mvura kana isipo matombo ega ega arimo mvura yamuri kuona iyi. Saka asvika ndokunaskorowera pamatombo arimo mukati kusvika musoro uchibva wakuwara kusvikira azosvika pakushayika kusvikira nhau yazosvika pakuzoti atakurwe nevanotora vanhu mumvura ndokubva aendwa naye. Asi tiri kuti tine urombo hukuru nokuti panga pane mhuri asiya vana vake vashanu. Vana avo vachaita sei? Iye ndiye angari baba. Zvino kana zvadai tinenge tasira vana mutoro yakaipisa. Tinoda kuti vanhu tizvidzore tigone kuyanana. Tikaona nhau dzarema ngatitsvagei sawira, ngatitsvagei shamwani, ngatitsvagei madzisekuru kana madzitete togona kunoenzaniswa. Tisave neutongi hunouya mukati matiri hunozotisvitsa panguva yakadai nokuti iyi unenge watomutoro wasirwa kuvana. Vana havana chavanoziva. Uyezve tikada kutarisa iyi nhau yacho unogona kuona iri nhau didiki inongoda kunzwisisa kana vanhu muri pamwe chete sekudanana kwamakatanga kuita kusvikira mave nemhuri saizvozvo. Saka ndinoti vanhu ngatizvidzorei tisangove neushungu nepasingade ushungu. Hongu tinotadzirana asi kutadzirana ngative nemwoyo weunyoro, mwoyo wekuregerana, mwoyo wekunzwisisana. Tikadaro tinenge tagona kuvaka imba yedu murunyararo pasina chinove nekurema nekutambudza. Saka ndinokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti izvi dai taedza kuzvisawo muna Mwari zvizhinji. Tikazvisa muna Mwari nayo hana dzedu dzinove nekutoveka mune zvizhinji. Saka nanhasi uno tine urombo hukuru nechiitiko chaitika ichi nokuti ratoronda ratosara kumhuri. Vana havana chavakatadza, vana vatonherera nenhau
dzinofanira kunge dzikasiswa nevanhu muri pamwe chete. Saka ndine urombo nemhuri yeZimbabwe nechiitiko chaitika pano. Pano pagara panoitika marufu nemarufu zvichireva kuti watoo mweya ukuramba uchitodana kana uchidhonzera kuti nhau idzodzo dzirambe dzichiitika gore nguva nenguva saizvozvi. Saka tautokumbirawo machechi, tautokumbirawo vanoitawo zvechinyakare vavo, kana pane zvinoitwawo pamboyawo pakumbirwa paenzaniswe, nokuda kwokuti apa pakaramba pakasiyiwa pakadai zvoreva kuti yatoo mhepo. Mhepo yaisi kuzopera icharamba ichimbovhuvhuta ichimbomira gore negore, nokuti gore negore pagara panoitika zviitiko zvinoitika ipo panapa. Saka tine urombo zvikuru mhuri yeZimbabwe nechiitiko chaitika pano. Tinongoti izvi zvakuda uwepo hwaMwari kuti ugone kupindira, nekuti hana dzedu chose kuti tigone nechisungwe chimwe chete. Uyezve vana amai ndichikumbisawo ngativewo neunyoro, tipewo ruremekedzo kuna varume vedu vatinawo mudzimba. Hongu tinenge tine masimba, asi pamwe pacho zvinoda kuzvirerutsa, tove nechisungo chimwe chete, toterana, tonzwisisana, torongawo zvinhu zvedu tiri murudo pasinei kudhonzerana kana kukangazhurana. Saka ndiri kukumbirawo zvizhinji kuti kubvawo panguva ino vanhu ngatikoshese upenyu, ngatizive vana vatakabereka kuti vanozovei, nokuti tikatadza kupaongorora nekupafunga nekupaziva ipapo ichokwadi kana nekudenga hatisvike. Tinoramba tiri vekudzungaira tiri pano pasi sekuparara kwaita murume uyu. Zvoreva kuti haana nhaka nenhau inokwanisa kunge yataurika yagadzirika dai izvo zvatinaye pano, asi nekuda kwokuti handinzwaro zvinobva zvazosvika pakudai. Saka tine urombo tichiti waiwa ngatidzoranei tive nerudo sekutanga kwatakaita misha yedu. Ngatingorambai tine rudo irworwo. Ko izvo kuzoti ini handinzwaro ini handibvire zvazobva kupi? Ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe ngative nerudo, tsitsi rudo runyararo, zvinoita kuti nzira nehwaro yeupenyu hwedu ifambe iite zvakanaka. Saka panenge parema patambudza, ngatigone kuona vanogona kutibatsira vodiyananisa, todzoredzana. Hongu mumba kutadza hakushayike, kutadzirana kunowanika, asi tinongochema kuti pave nerudo, tigone kuyanana nekuonesana murudo murunyararo, zvisina kukakatirana kana zvisina kudhonzerana pakati pedu, nokuti hazvina zvazvinovaka, bisha harina zvarinovaka, asi rudo. Tikave nerudo zvoreva kuti tine chatinovaka chinoverengeka, chinove chipenyu mukati meupenyu kana kuti mukurarama kwedu saizvozvo. Saka tine urombo nechiitiko chaitika ichi pamusoro penzvimbo ino. Pagara pachifirwa nevanhu vazhinji gore negore, gore negore, munotorore mashipichi anoitika. Saka hapasi panhu pokungojaira kungoti wafunga zvawafunga unouya uchiita zvaunoita. Nhau yekuti mune uyerwa urimo. Saka zvimwe zvacho hazvida kurerutswa, asi zvinoda kuti tizvienzanise. Tikazvienzanisa nhau dzedu zvinove nekufamba nekuenda mugwara rakanaka. Saka handina hangu nhau zhinji dzandichavirika, asi tungoti tine urombo nekuti tarasirwawo nemumwe wedu wataiwadzana naye, nemumwe wedu wataigarisana naye mukati menzvimbo ino. Zita rangu ndoitwa Blessing Manyati, ndiri mugari wemuno mumusha. Chiitiko chaitika chandirwadza nokuti mukomana wandaisenza naye taiwanza kufamba tese misi nenguva. Takaparadza nezuro mazuva rodoko mapasti 5 tichiti tonina mangwana. Ndatomukirawo kumutsvaga mapasti 6 to 7 ndopandasvika kumba kwacho kwakaungana vanhu. Ndakatomboita mafanizi nekuti handina kuziva ndo zvakaunganirwa nevanhu. Vanhu vachingoti angasingafani kudaro, angasingafani kudaro. Ndakati ko chii? Ndopandanzi enda utarise mumba utarise ropa ririmo munhu richakudziwa chii chaitika. Ndakati zveropa handikwanisi kutarisa. Chii wandopa watsanangura kuti mukomana ati abaye mukadzi nebanga. Akafungidzira kuti mukadzi afa, ndopa ati ndaunozikanda mumvura. Ndati but nematauriro ataita neushingi hwaanga inahwo mukurarama zvekuti azvikanda mvura ndoramba. Ndopanzi aiwa atozvikanda mvura nekuti ane munhu asira makiye mota kudhema achitoti ndausikanda mvura. Ndopa tazobvuma kuti mukomana zvoshuwa azvikanda mvura. Zvinorwadza mukoma. Imi semunhu makapedzera kuonana naye nezuro, muchiri kurangarira here mashoko amakataura naye mushure mekunge maonana naye? Nezuro, mukutaura kwataita nezuro, nyaya dzataitaura dzakawandira mune zvebasa, but marimwe musi weSunday ndopainyanya kutaurawo nyaya dzake achiti mumba wanonetsana nemudzimai. Nguva zhinji yake ndeye kunetsana nemudzimai. Iye achitaura kuti ndakaronga zvandondarongawo mudzimai anozozvirongawo nekusaidi kwake. Ndakaronga zvandaronga mudzimai anozvironga nekusaidi kwake. Saka chaitika ndechekuti apa iye munhu agara atobvawo kwabva akaronga kuti nhasi mukadzi akanditi zvakati, ndodai pamwe anga asina kuronga zvake kumubaya sezvaaita izvozvo.
but mukadzi womunhu anenge ataura asingazivi kuti ndakatorongera ndopawasangana pakati. Ndini baba vaWilliam. Sekuziva kwamunoita mese kuti mudzimba putseke haishaike ba, ndo kuti imba ikoko. Hongu vaingonetsanawo zvipano nepapapo. Ine sababa mandaigona kunobvunza zvakawanda kuti haticha nesamba menyu. Mangwana vaingovaona vachitovi pamwe chete. Munhu aitogara nemufaro nemhuri yake mukomana iyoyo. Asi zvazondiitira zvanhasi handina kuziva kuti imhepo yasimuka kubva kupi, nekuda kwekuti ini chinhu chandazonzwa kusensenzi zvekuma 5:15 ndezvekuti nyaya yatanga kusvika kuneni yasvika ichinzi amhanya akaenda pamba pemwe muzukuru wedu pamusoro apo, ndopasvika akanoka akazvikuti ini ndaponda mukadzi, saka kana mangu nditsvaga munonditsvaga kudhama. Nguva idzodzo zvecho ndamuka inini musha wangu uri pazasi, iye anogara kwake, yasvika ndokwana nyaya ndezvechokwadi. Asi mukadzi wake haana hake kufa, ari kuchipatara izvozvi kuchitungwisa. Tazobata chokwadi mushure mekunge tanzwa kuti pane waaona akamba makiyi emota yake, akati makiyi emota yangu ndobva hama dzangu asi ndakusvika ndamudama, ndobatosvika ndamumvura zvokwadi. Vana vechidiki vari muwanano, mashoko angu mahombi, bopoto harivake musha. Ona patave manje uye zvino munamato wangu mukuru, dai muroora wangu aita zvakanaka, dai muroora wangu aita zvakanaka, mwana wevaridzi aita zvakanaka. Hongu wangu atuza nzira yake yakapusa, handizive kuti imhepo yakaita sei. Baba, nemwoyo wekubereka manzwa sei muchinzwa kuti mwana wenyu ashaika nzira yakadai? Zvinhu zvinorwadza nokuda kwekuti zvandinenge ndichifunga inini baba, ndini ndinenge ndichida kutanga kufa ndovirwa nemwana, kwete kuti mwana wotanga ndoviga inini. Ini ndinoitwawo maisinalia kana kuti maichitsaya, ndanzwa kubatikana nechitiko chakadai, tichizoendawo kudhemo kwachona kwafira munhu, murume wachona kwazvikanda, tangosvikwa azoburitswa hake nemasidhaivha aiswa apa. Vakaita kurara nedumbo vakangodzifungudzwa nekazambia pakaita pamusana apa, vakatarisa pasi vakarovera nemuromo, but chandakwanisa kuona panguva vakakuvara isusu ranga rakasvimba. Tichita so pange pakarara baba, paine ropa rakawanda here zvakare? Apa paine furu neturopa tushoma, furu ranga chibuda munhu nemukana. Mushure meongororo netsvakiridzo zvabuda pachena kuti muri iyi inyaya dzedomestic violence dzakatanga kudhara kusvika ndofunga mangonzwa vatauriri vataura zvikonzero zvazoita kuti vaviri ava zvizosvika pekupedzisira. Aiwa no, tinowanzokurudzirawo kuti kana muri mumba iri mhirishonga inenge ichiitika, wanaiwo umwe munhu wamunokwanisa kubvunza, even kana kuona local pastor vanokupai counseling kuti musazosvika panguva yekupfuudzana zvakadai. So aiwa vadiwa vateereri vatariri zvakare, uyewo mucomment section mupowo pfungwa dzenyu kuti kana tichinge tawirwa nedambudziko rekuti tisi kuwirirana, patinoziva zvikuru pane zvikonzero zvakawanda zvinoitika kuti mukadzi anogona kunyima, kungava kunyima bota chaiko kumurume, kana murumewo zvakare anogona kuitawo zvakare zvemagirlfriends. Zvinongosiyana siyana zvinokonzeresa kusawirirana. Saka tinokurudzira zvikuru kuti muwane vanoyananisa, tochengeta mhuri dzedu. Apa chinorwadza chacho napasiwa vana 5 vana venge vatokura, zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Izvezvi vana vanenge vachida kuenda kuchikoro havasati vayaruka, muri kuzviona manje. Saka uyewo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti todii. Tikuona zvikuru madomestic cases, violence cases iwaya ari kuwanda muno. Tinoziva hongu pane zvikonzero zvakawanda zviri kukonzeresa, but please uyewo mucomment section mupo pfungwa dzenyu. But don't forget to like, share and subscribe to Hozim's Trends so that whenever we post a latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.